zvinenge zvichitapira apa zvichikunyangira mangwana zvichapatika kushaya nokubatsira. Akadiko muri yeZimbabwe, zita rangu ndinonzi Tishaona Terence Green aka Terry G. Terry G mukomana akazvarwa kuwadzana in 1987. Ndakazvarwa kuwadzana ndikakurira mukuwadzana. Ndabva ipapo ndakazonoitawo my primary level paJRS Jiri Association kuSouthern. So ndapedza ipapo I was supposed to go to Bulawayo kuKing George, asi handina kuzopedzisa nokuda kwemafinancial problems. Ndakabva ndazongoenda panormal school pakuwadzana I2. Saka ndakanodzidzawo ipapo. Ndiri ipapo I was the only disabled person pachikoro ipapo, and we were all the pioneers of that school because chanchitori chikoro chinyowani, so ndokanaka ndangozodzidzawo ipapo. But chandangofarira ndechekuti kudzidzawo panormal school kwakanaka because even uine disability hazvizokunetsawo kuti kana wazoenda munyika waundosangana nevanhu vari able to associate hazvimbokunetsi. Saka it was a blessing in disguise kuti ndisangane nevanhu vari able. Saka ndapedzawo chikoro handina kunyora my final examination because pachikoro apambasa magetsi and then I was supposed to write my examinations in a laptop. So ndakangonzi sezvo wangodzidzawo hako kusvika form 4 kana ukazowana mukana unyora form 4 unozogonyora, but kuti unyorere panapa hazviite because of pasina magetsi machallenges yani. Saka ndapedza chikoro handina kuzomboyanya ndakuita shungu nekuti nditi ndinyore because ndakaona kunge zvainyanyonetsa because kuacceptwa kumaschools kwainetsa. Ndakatomboedza kuenda kudaniko, but because vaidawo vanhu vanenge vachikwanisa kuzviitira vega, ndakukwanisa kuzoenda kuti ndiende pachikoro pachivapo. Saka ndakazongoti rega ndipinde zvangu mubusiness, nditange zvebusiness. Ndakatanga kuita zvebusiness randaiita ndichididi, but zvazvo zvichingonetsa still. So ndakasangana nemufesa yainzi Tishaona. He was also my sister. Tasangana baba, he was a cousin brother to Sani Makalima. Akatanga kundidzidzisawo kuita zvekunyora music nekugara naye for some few months achindidzidzisa kusvika tapedza. Ndikatomboita ka bedroom studio kana ndinako ndichitoita zvemusic semunhu anga akura achida zvemusic. Ndaramba ndichingoita zvandaiita ndichingoita pandaitira mumba, but because wanga usina zvinhu zvawaitira mumba hakuna kwazvaienda, saka ndaingoita zvichingogumira mumba, but shungu dzechaidze kuimba dzanziripo. Saka ndaona kuti zvanetsa futi, ndakangoti rega ndisiyane nazvo music. Ndakatanga kuita ndakambopinda mudrama, ndakatanga kuita zveacting. Uzoona ndangotorwawo navanhu vaingondizivawo vakati chimboya kunoko umboita zvedrama. Ndikatomboita ndatomboita mbiri yedrama, but music yanga ingori mandiri. Saka ndazopedza ipapo zvedrama zvakazoperawo, pandazogara ndakazodzoka futi music. Ndikasanganawo nemufesa inzi 8L achibva ati I want to help you kuti urecord your first single. Ndakabva ndaenda kuMount Zion, then I recorded my first single yainzi Tanga Takamirire Moga. Ndichibva ndapedza single rariya ndakasanganawo nababa Harare. Baba Harare akati ndoda kuitawo collab newe, ndichibva ndaita collab nababa Harare. Saka kubva ipapo ndakangoramba ndichikuonawo vanhu vaida kundibatsira ndichigoenda zvakadaro kusvika pandiri nhasi. Saka kuona zvinoitika ndezvoti ndichikura ndiri munhu ainyanya kuinspire stereki nababa namai Charamba. Vaimboinspire zvokuti tongoti ndivo vanhu vakaita kuti ndinyanye kuda music. Zvoti ndichitanga kuimba vanhu vaitombonzwa Charamba mandiri. So ndazoti kurewo ndakazonyanyotanga kuinspire naMukoma JP. I think munhu wekuti akatanga ndichiona paakazotanga ndichiona Good Morning Zimbabwe vachitombointerviewawo sezvandiri kutomboitwawo mazuva ano, vasati vatombosumuka sekusumuka kwavaita. Saka ndichitarisa nepavari zvinhu zvakandipa simba kuti
kana munhu achita zvakadai kureva kuti kana neni ndokwanisa kuti asi kungosvikawo palevhuru avavo izvozvo kuti eveno ndichiteerera music yavo ndonzwa kuti lyrical content yavo imusic pamwe inorapa mwoyo waisa saka ndo munhu akanyanyondiinspire panyaya dzemusic saka izvozvo ndikutongoronga kuti one day tikazoputikawo pamwe tichasanganawo nawo tomborochi mangoma nawo waisa saka izvozvo isofa nemangoma ari kuuya akati because gore rinori ndarati tidaita zvekutamba tinoda kupusha mangoma zvakaipa zvekuti takatarisira kuti kuchusport tichabudisa mangoma akati one day ende ndine ngoma rimwe randiri kutarisa kuti rinogona kubuda musi wa14 February airi nderemacouples randakarova nangu ndikamba ranu I promise you this song yakaipa saka ndikutarisira kuti inogona kukufadzai handikwanise kuzvijaja ndega sechinhu chandakaita ini nhasi ndoimba kuti chinhu ichocho chichakufadzai ndine dzimwe ngoma dzandiri kugadzira dzakati one day dzandichabudisa mugore rinori semunhu handiri kutarisira kuti music handisida kuti inyanyowawo yandiringoti aimuno muzimbabwe chete toda kuti music yedu iende international tokushuvira kwangu because ndakatangira kuimba muchechi ndava muchechi ndakafila kuti a church is a very small community saka ndakangoti ndoda kumbotorawo music national manje ndakutonzwikawo kuna naSouth Africa ndakunzwikawo saka kureva kuti kana ndakagona kucrossa border kureva kuti kana kucrossa nyanza togona kuti ndase togona kucrossa saka ndo zvimwe zvatodawo zvatikushuvirawo semunhu akatisiya neni vanhu vakawanda vari music vanhu vanenge vasingatarisire kuti munhu akadai angaite angatoita music inochambisa vanhu saka ndo zvimwe zvinondipa simba waiza kuti kana ndichirwa ngoma vanhu handiite kuti vanhu vandinzwire tsitsi but ndinenge ndichitoita kuti vanhu vanakirwa vanenge vachinzwa ngoma vasatarise inini but vanzwe zvandinenge ndichitoita waisa saka ndo zvatiri kutarisira mugore rinori ndokuvimbisa ema5x kubva kuna terichi action machallenges aripo akati one day tinati financially ndo imwe challenge hombe because unozara mazuva ano ndikangoti vanhu vakawanda now they believe in visual kuti music kufamba kwatongoti kufamba kwemusic mazuva kwakuda mavisuals and kuti urekode video chairo classic chairo you need something like $300 to $400 apa unozwa kuti unenge usingatisati akunyatsobhadharwa nemusic pane dzishoma idzo dzatinowana idzo pamwe totowana mari yekubhadhara kana studio mazuva $50 saka kuti uzokwanisa kuwana mari yekuzotokuita video chairo because chinozoita kuti vanhu vazoita mavhidhiyo anonzi anoita manumber one because vanenge vane maresources asi isusu kana tisina maresources acho izvinhu zvokuti zvinozvangogumira mwoyo kuti handinoda kuti vhidhiyo yangu because paisi wanoita song une zvaunotovisualize kuti ndoda kuti song yangu yabuda yakadai so but kuti uzozvibudisa nekushota kunenge kwakaita maresources zvinogona kunetsa saka chekutanga ndechekuti maresources hapana tinongogadzira music but kuti zvizonyatsobuda mabudiro atenge ndichida hazvibude chechipiri ndechekuti ndokushuvira kuti vanhu even kubva kumaproducer nemafanzi nemapromota nechi ngaangonzwisisa munhu ane disability kana angori artist ngaangova artist afana nemumwe artist as long munhu achigona ngaaregedze kuti asati saka zvinozoita sei because ukangoonekwa neucha maybe wakutoona kunge it's a burden saka shuro changu ndechekuti vanhu ngavatinzwisise ngavasati tolerate gati ngavati understand kuziva kuti as long munhu aine talent anofanira kupushwa saka ndo chishuwo changu vanhu ngavasatione futi advantage
yemunhu ane disability yekuti akangomuona obva watoti uyu munhu anogona kutomira pamberi pevanhu so otaura kuti munhu enda kumubatsira but zvongoita zvepamberi pevanhu chete kuti angoda kungokubatsira nekuti anoda kungogadzira zita rake wazokuseri uku kuti uzomutsvaga munhu uya wakuita seuri kunetsa asi mbiri yake nekatita se yatoenda kuti munhu uya akadabatsira munhu saka ndo imwe challenge yatiri kusangana nayo futi kuti vana vanotsvaga mbiri nemazita edu wobva waregedza kusadzikisa zvavanenge vataura. Mukuona mudhara murume wese anenge aitongoda baby wese hakuna unoona vanhu kana wakaita sezvandakaita izvo vamwe vanondogona kuti kusegregate kuti dzinoita zvemabhebhi idzi kana kuti chii but tese tiri vanhu tine mafeelings handiti wese saka mabhebhi ndinoita but sofa nditaura zvekuti kuroora ndakuti akanamboshanda wese tikanyatsoshanda because hatidi kuti vakadzi vanonetsa kana mumba musina zvakanyatsoti kwanika wozoda kunetsa mwana wevanhu wakuya naye akufanidza ini ndinoda kuti kana azouya mukadzi anything chaanoda even passing ndokwanisa kumuprovide ndokuti unzi the boss ndokuti unzi baba wese saka for now bhebhi riripo but kwete zvekuti ndingadzi ndikutarisira kuroora anytime soon kuroora kana kuchizouya kuchauya but for now mudhara toda kungoshanda zvekuti kana paanozouyawo munhu anoziva kuti ndiri kuenda pamunhu ane zvinhu zvake hauzosvikirwa uchiita zvokutamburira Sirimbaona rufu imimosa upenyu hapana waifungidzira ndorarama kusvika nhasi ndizobatisika ndirini kuti mupiwe mbiri hapana waifungidzira ndorarama kusvika nhasi ona nhasi ndayaruka teera ngobato padura kuti handida kudza kuti mwana wenga asara agoitawo madhona upachapiwa amheneko ndonomwisa pai anorarama sei mwana akadai kumheno mweya kumusha kwakuya watuziva kushamiriza kati nanditogoti kana mbozviona zvinhu zvakafanira izvozvo zvoora mwana udzokererai kuchipatara Terry G on the reggae beat. Timane Simsalem. This is a Dreamers Records. Sometimes God created a situation in order for a revelation to be revealed. Listen now. Dreamers Productions. Chirimba wona rufu imi myself and you abana waifungitsira ndorarama kusvika nhasi tizomadisika ndirini kuti mupiwe mbiri abana waifungitsira ndorarama kusvika nhasi ona nhasi ndayaruka teerera ngoma topadura hapana waifungidzira ndorarama kusvika nhasi ona nhasi ndayaruka ndorava ngoma sachibaduro hapana waifungidzira inyasha kurarama kwangu inyasha upenyu wangu munana vaisafungidzira kavaisotarisira kuti ndichasvika nhasi kurarama kwangu inyasha upenyu wangu munana vaisafungidzira kavaisotarisira kuti ndichasvika nhasi Ndandaenda mbonotsvaga tuhembe twemwana sezvo asina hembe kudai. Idzo hembe dzakawanda kudai. Ndiani kwakakudza kuti mwana iye anorarama iye? Itondipa hako hembe idzi ndiende nadzo kumusha uko ndinorimisa ndigowana chibage cheku